hazvina kumira mushe. Gore rino hakudyiwe rinopisa. Guys, izvo ndasangana nazvo mastreets. Nyaya ndiri kuona panapa iri kutenderera ndeyekuti second lady mukadzi waVP Chiwenga ari kunzi akazvimba makumbo. Nyaya iyoyo ndaiona ichitenderera ende mufananidzo wacho ndiwaya ayo makumbo ayo zvokwadi kwamatarisa makumbo aya uri kuona aya waya akati akuzvimba. Tozviunderstand, tozviziva kuti zvinhu zvinoita kazhinji kacho kuti makumbo emunhu anzi azvimbe, especially vanhu vechikadzi vachiedza kana isiri BP umwe anogona kunge ane nhumbu inogona kunge ichimunzvimbisawo makumbo, but vanhu ivava vane nhoroondo ukatarisa angambori mukadzi wavo anga akazvimbawo makumbo Mary. Ndo nyaya yanga kutaurwa navanhu mana pachinzi kochi chakuitika naimi ngona uya anenge akutozvimbawo futi makumbo. Isusu hedu dzimwe dzacho tinenge tisinyatsori nazera nadzo, but ndo zvinhu zviri kuitika guys. Ndo makumbo acho ari kutenderera, ari kunzi makumbo asecond lady. Vanhu vakawanda vachindibvunza kuti ko makumbo ari kunzi aita sei, ari kunzi ari kuzvimba. Ndo nyaya yacho iyo yandiri kusanganisa inayo.